Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, yakakodzera kunge chiconsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, pakashata boys, pakashata timu rangu ma1 handizive kuti vanhu vari kusaiza musangano sei kana kuti chii chiri kumbonyatsoda kuitika, but zvafumuka zvekudaro. Panapa ndine video clip randinaro, unfortunately handisi kuzoriposta panapa, nichangokuradzai maphotos ndokanda kuwhatsapp channel yedu. Handitika makanonanga ikoko, makazvionera mega kuti vanhu vacho vari kutoda. Handitika Mai Rumbie vazarura hombe vakati Handinga Kundwe NaChairwomen wemusangano. Ini nose mwana wemusangano, rega ndite saizvozvo. Video raswera richinetsa nhasi pasocial media, inoise yega pari kutopisa zvekudaro. Handitika, but ndisandapinda zvangu munyaya yangu iyi, ndiri kutaura kuti aiwaka munhu ngaarongeke. Business baba, business ngariite sei, ngaringe register business. Bata Owen panhamba dziri kubuda pascreen apo, wotaura kuti hanzi naDJ Oli iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu. Handitika woregister company yako, wovhurirwa business account, zvinhu zvako zvaita sei, zvinhu zvako zvarongeka. Handitika right, nyaya ndinayo rega ndiseke zvangu iri. Pane vari kunzi Mai Rumbie zvakaitika manje, vakamirira zvavo maskati machena. Baba vaenda kubasa, Mai Rumbie vasara vachiita sei, vachilinka nechikomba chavo. Musizva munoziva malogic apa Harare anenge achinetsa, anenge achidhura ma5 dombi pane pasina mari. Vakati zano nderipi, zvikanzi ngatipinde pakawanda tirove zvinhu mumota. Wadhiraivha mota baba mvari wachiraundi, vaenda pakasango kakaita sei, kakati one day. Vari pakasango kakati one day ipapo, unfortunately hapana kana munhu one akavaona. But zvakaitika manje ndezvekuti mufesu uyu, semunhu anga nemukadzi wemunhu, anga aizodawo kamemori kekutoendawo nako padhene opota achiita sei achiona. Vanhu vakuru aidarodzi mutuna vari kunzi ndiMai Rumbie, imember vanosapota musangano wezanu PF. Handitya ndichakuradzai mapictures avo manje. Saka zviri kunzi kudaro, mukomana akazorekodha kavideo clip. Arekodha kavideo clip for about 20-30 seconds achirova kavideos apo. Chinhu chacho chaanacho akomana, so musadaro boys. Kana kuri kwakutsvaga mbiri kwakuitwa nevanhu it's bad, it's not nice. And kana kuri kunzi Mai Rumbie vakaomerwa, vanga vachida kutengerawo vana chingwa kana chikafu inyaya iri kuitika yekuti zvinhu zvakaoma padheni zvekudaro, ende ndotowanzwisisawo zvangu. Saka mawana hanzi mufesa achirekodha kavideo, Mai Rumbie vanga vakatswinzwinyira baba, vachienjoya dora ravo, zviri zvichifamba zvichiendeka, vachichemerera baba. Zvakaoma baba. Mbavazosvinura vari pakati peact, mufesa achitora kumeso. Aiwa iwe usatore kumeso kani, chiko chaunenge uchiita. Ndopamba pakata video. But mashura nemanenje nezviratidzo, rega ndisanyanyotaurisa, ndikuradzai mapictures muzvionere mega, musafunga kuti ndechita sei, ndechikudyisai nyaya. Awo Mai Rumbie vari mumota vakaleza zvavo. Ipapo game raitofaya baba, richitorohwa, richitoenda. And mukomana anga ari serious nebasa. Ndo mapictures aMai Rumbie ayo. Full video ndakanda pa WhatsApp platform yedu, endai munozvionera ipapo. Link ndaisa mudescription. Endai munoita sei, endai munoclicka link mamajoina WhatsApp group redu moona utesve.
mutakunanzva hey manasi ndikumborekoda unoona mutakunanzva pane nyaya yenyuchi yandaona yanga iri pachibanda media saka ndimukoma manasi vari kundifonera amene ndikuratidzei vari kundifonera zvamanje manje kuti ndimbobvunza ndiconfirm nekuti nyaya dzangu dzese ndotanga ndaverifya ndoconfirma kuti chi amenoti zviri kuoneka here yakanzi chibanda media yeweekend chat iyo saka ndiye ari kubva kufona manje so uyu yakanzi chibanda media ndokuziva aika vamwe mepita anonyeba mukomana saka pane nyaya yenyuchi yakaitika yandoda kuzofambira saka ndaida kuverifya nyaya iyi nekuti yakakandwa namukoma manasi kuti ndikupei zvinhu zviri verified ndichauya nadzo pana panyuchi idzodzo once ndaita sei ndaverifya nyaya iyi yanditika so ndo nyaya yanga ndangokunzirai nyaya yaMai Rumbie supporter yemusangano weZanu PF kuHarare uko nekuti vavhura hombe handitika klikai mulink and then moita sei monoona utesve so rekanimbotaura namukoma chibanda ndizokunzira nyaya yenyuchi idzi ndo nyuchi chaidzo idzi kwete dzevamwe vaye tiri kuvaziva futi nyaya dzavo tichauya nadzo panapa vari kuzvita ngwakangwara but mahwani as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now ngasangane muvidhio rinotera.